Chibaba ako wega baba. Hai. Ndokufonera ikamuma Ba TV. TV bolai. Oh. Ngati mbona una munhu iyeyo anomuziva. Munopinda umberi? Komana. Sure. Ngati mbona Mukoma Neva ndogara chiona pamafacebook. Zimbo live. Ndimi zvenyu. Wakadiko Mukoma Neva. Tenda chaizvo. Yes. Ulisei kunoko? Kuno kutsweni. Kutsweni? Yeah. Atotenda. Saka mamukira mubhathi. Yeah. Asi mapaniro makarota kani. Maziva sei kuti tiri kuya. Asi kumboratidzwa. Mazipata muheko kuti aiwa. Pane vari kuya nhasi pana. Aiwa, asikana kusunduruka ndamuti aiwa. Ndakutendera ndipana. Muri pana? Atodika? Yeah, ndozvinoita mweya mutsvere. Anoratidza. Saka imati muri mufundisi wofuta ndizvo. Saka vafundisi vasangana kamana. Sangana zvichoko. Ngatitende Mwari. Ngatitende Mwari zvikuru. Saka regai tingotanga hedu nemunamato. Muzita renyu Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Tiri kukutendai masikati ano nenyasha dzamatiitira Mwari kuti mutisanganise mukati memusha uno Mambo Jesu. Baba wedu, pamunoziva pane muranda rume wenyu Mukoma Neva vari pano nehama dzose Mwari dzakavakomberedza. Toda kukutendai nenyasha dzenzira mukati memugwagwa, kufamba kwataita Mwari tichiyambuka nzizi dzakazara, mota dzichitsvedza, asi Mwari manga muchiziva chinangwa chenyu kuti tipinde mukati memusha uno. Tinoisa muri ino Mwari mukati memaoko enyu. Ikomborerei, iropafadzei. Patakuzobata basa ratiri kubata, ratafambira, Ishe masimba mukomborere zvose zvatichaita. Takumbira nekunamata zvose izvi muzita raMwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Amen. Amen. Thank you. Totenda Mwari zvikuru. Aumbo kwa gwenye nroku. Yamwe ndiribatise ndiuze zvangu so. Zvinge ndichitaze. Muchitoona nyaya iyi. Nditoona. Kaya paburize kumanya. Aiwa. Kazhinji kana ndiri kana kumundo. Ambuya nganungu ari pano. Wotosiya makiya. Aiwa ndikiye kana ambuya. Kana ambuya vari pamukiya. Ndikiye asi kana vasipo man. Kana vasipo munotokiya. Ko mota iri kufamba. Mota kana kwakadai so man. Ora. Inenge chichiona asi. Inochiona mumanda kwa. Alright. Aiwa enda unokwira pa imani. Kira ipa. Ndokwenda kuba mu street. Saka. Unofara unokwira pa apa. Anongoda. Komaita basa kamziona imoto. Aiwa, tinotenda. Komaita basa kuchayenda Mwari. Wakabuka ukungani? 25. Makadzibuka kupi? Apari zvinondakabuka panzvimbo. Sikokaina nani? Hapana amai vari rumhiro. Saka amai manje vanopota vachita vachiuya. Ora hiti saka vakakuperekedza. Vakaniperekedza chete. Saka makafamba sei? Ndakafamba mushe. Vanoona vatoona vatoona ndiyakaenda nayo. Ora hiti akakutakura ine mota. Takura. Saka trako rekukolekta ukudza kwendiri. Ainzi musi wechipiri.
Ukwanyi msechipiri. Msechipiri. Kwa hicho chikafu chehuku mava matenga. Edu batatenga takabva tanti pamunoningina pamunonyoresa. Pamunoningina pamunofona muchiti tikuya kuzotora. Pamauta kwatarasa tikatawa kuzotora chikafu chedu. Tikanzoora iti. Wow. Hey, that was so fast. Well done. Tinotenda. Aiwa. Tinofadza zvichokwa. Saka dziri kutokole. Bosi patato uya patatoona vamwe ndofunga kuti travel kucollect ranga rakwana. Alright. Tatoona vaine tuhuku twavo. Alright. Momena unopiwa chibagi. Parara, Zimbabwe. Isu tikitsvaga vanhu kuno. Mafamba nasi. Tambire kure kataona vanhu vakaungana tashata vanhu vakaungana ipatauya pai. Gogo, muchitiona tasvika kudai tauya nemwe mufaro, tatumwa zvakare, takauya nareverend. Nhasi tauya nemufaro wakanyanya wanhasi gogo, mufaro wacho. Zvinenge yatuita diki. Yaita diki yati. Yaita diki yati. Convoy nhasi mota dzaya dzakadai. Matosvika kadzimwe dzaenda mota. Namwari. Izvi pamwe tapisana nadzo. Ndoyauya nemukomana kuzokutsvaga ikuningi. Tamusiya ikoko kumashopu. Oh. Mukoma Neva tatumwa neshamwari dzenyu. Kunzi mboendai munoona kuti Mukoma Neva kuti Mukoma Neva vari sei. Nezvinhu zvenyu. Muzuva ranhasi. Gore rino. Amatangira acho Tinotenda. Regai titi pamusoroi vana baba mati sene muzuya vana Chiwanika vana baba vana Chiwanika ndazoti nemuzukuru aripo pamusoroi mbuya Chiwanika pamusoroi nemi vesimbo live TV toda kuti pamusoroi kwamuri pamusoroi Mukoma Neva ndimi bati mukuru wechirongwa toda kuti panguva ino tingotenda Mwari kusvika pataita pano isu kuya kwataita ndau yandakamirira vanhu vakawanda kwazvo hongo ndiri mufundisi weMethodist Church in Zimbabwe ndinobata ndiri kuno inonzi Marlborough Circuit muHarare asi vanhu vandituma panapa vakapararira nenyika. Kune vamwe vari kuSouth Africa, vamwe muno muZimbabwe, vamwe kuAustralia, vamwe kuCanada, vamwe kunana UK, asi vazhinji vavo vari kuAustralia. Kune boka ririko rekunamata rinonzi iro Chingando Prayer Group. Chingando Prayer Group iroro ndo raita kuti tisvike pano nhasi. Saka toda kuti titende Mwari kuti tasanganiswa. Saka ngatikotamise uso hwedu tisvike pakunamata. Muzita renyu Mwari Baba, Mwari Mwanakomana na Mwari Mweya Mutsvene. Imi muvambi nomupedzisi wekutenda kwedu. Tauya pano Mwari nekuda kwenyasha dzenyu.
Nyasha idzi baba ndo dzakaita kuti Kristu wenyasha veZimbo Alive aya Mwari TV ise pamhepo ishoma simba chimiro chemukati memusha uno. Zvikuru baba nemuranda rume wenyu ari pano uyu wandataura ndichiti ndini mufundisi Shatai, iye akati tasangana vafundisi nekuti Mwari makamudaidza, Mwari mukamuda, nanhasi munomuda. Baba wangu wekudenga, tinotenda nyasha dzenyu dzinoshamisa. Nhasi uno pasi rose, people around the world, they have passion, they have fallen in love with your son Mukoma Neva. Oh God, may you bless all those hands that are being stretched out kuti Mwari dzibatsire Mukoma Neva. Pane zvizhinji zvinodiwa, asi Mwari nenyasha dzenyu tinokuzivai muri muyamuri. Munoti dai ndiedzei muone kuti kana ndozarura mawindo ekudenga muchashaiwa pekuzviisa. Mwari toda kutendai nevose Mwari vamuri kusimudza moyo nepfungwa dzavo kuti baba wabatane pamwe chete neZimbo Live TV Mwari, pamwe chete namakereke, pamwe chete nemaprayer groups kuti Mwari tibatsirane nevamwe Mwari vasine zvavo nezvitendero, asi Mwari makavapa moyo wekunzwira vamwe. Baba varopafadzei muite zvakanaka. Tava pano Mwari kuzopa zvamakapa kumuranda wenyu pamwe chete nemhuri. Munazotikomborera patiri kuita iri basa. Takamirira vazhinji vari kure, asi isu Mwari matisvitsa pano. Mbiri ngaipihwe kwamuri, umambo wenyu huonekwe nhasi nekusingaperi. Amen. Amen. Saka gogo tauya panapo nemufaro tauda kunokutorerai zvinhu zvenyu mumota naMukoma Neva, zvinhu zvenyu zvamatumirwa zvanga zvichitaura namufundisi kuti zvabva kwakapararira kuti endai munopa hama dzedu kuChiweshe. Kumberi. Ayo, vanowira nambe wake mama. Vanowira. Mamba. Zwana bana. Ayo, hizo ni. Baadaye fani simu. Bila yini. Nzangu basa. Mabinza basa nzangu. Kareli pakati. Ngavakumbura na Mwari wedu. Vakomana mvura yemanje yaipa. Indi rota chokwadi asine mambaira kabo. Jerese. Dzine marazi baba. Marese nino uye chenda kuchikafu. Sadza. No wantawaniraje. Sadza manje yenu ngombe. Sadza. Akanosina sadza una chini. Mbele dzine marazi nino kuchika chipfuri. Ndokuda sadza. Aungati mbambero kuseni. Mbambero wasitaki. Mangwana ndizvo.
Kanwa jarongo ndinya. ihembe anditi ndoshona ndedzenyu idzigaga ihembe zamunopota muchipfekera neva muchibika kuti ndauya unosisikana wako ndinosimba kusvika ipapa Zambia renyu ndisimbo kanhasi chautsu dzenyu gogo irege kuenda ndichiwana baboso kwamatemai irege kundidaroka munozonoedzera zvenyu gogo dzibhutsu dzenyu kaga timbodzipeta toenda nadzo kubedroom mozopfeka zvenyu Zambia renyu tozoenda munochinja then patakauya paipai takanzwa mukoma nevha vakati ndinogara nebhaketi rangu kuitira nyota manheru makuenda nemvura yenyu umu manheru water bottle renyu makenduru malaiza kendo iyaye yakanaka asi inepa yakaipira inepa yakaipira pekuti toti munhu abatwa nehope pai toti makaisa kana muchinje plastic chinotanga kunanauka ndicho chiri kunanauka zvakudonha pamagumbeze pahembe iwe uri kutsi kwehope pane nyaya dzakawanda dzatinoverenga mumanewspaper kunzi vana vakafira mumba imomo nekuda kwekendo handeni nokuratidzai mufaro uye wangandichitaura totangira apa ka gogo onai zvaitwa izvi saka musi uya pamakatibvumidza kupinda mubedroom handiti makatoshandiswa naMwari kutibvumidza kwamakaita kupinda mubedroom because hama dzenyu dzakabva dzatoona kuti samuri kuda wardrobe yekuti gogo vakawacha hembe dzavo dzanevha dzavo kusaidhi vachiita sei vachipeta hembe dzavo vachiita sei vachirongedza saka gogo wardrobe yauya kubva kunze ndeyenyu gogo wardrobe ichapinda mumba menyu mugogo wardrobe yasapota zvakanzi ngaiende inoita sei hembe dzinorongedzwa zvakanaka makii acho aripo regai ndigokutorerai mota mugokinura makii yenyu mozoona zviri mukati saka wardrobe iyi yatengwa neprayer group riya rabva kuna rev ndo vatenga wardrobe ikoko vakati tete pepo hande tinopa gogo wardrobe handiti hatina kugumira ipapo gogo handei uyai gogo come my granny yes
Gogo mukonere zviri pano. Anditi musuya uyu. Anditi musuya uya patakapinda mumba umu. Makatiratidza panorara nhevha. Makati honai ari kufuga gumbeze rekurorwa kwani. Kuyanzvadzi yake ndopairara nhevha. Handiti hama yanhevha yekuLondon akati no tete pepo oimari endai munotenga mubhedha. Ndo mubhedha wanhevha gogo uyu. Ndo mubhedha wanhevha uyu gogo uyu. Mubhedha uyu nazi ndorara pano newe. Torara tunozichiwa. Wow, that's nice. Mangana amuke. Mangana amuke. Boto dzichimuka kaniwe. Paedza. Mangana amuke. Ayo anomuka. Kumana iwo kaita kutozura ndini wa. Oh, tenga. Anazura. Alright. Nokuzwa. Para kupisa mwari. Yes, like that. gogo. Yeah. Saka mubhedha wedu unesu anditapa mukona wakagara pasi. But kana tazoisa wamba tichawisa makumbo aya. Kuti urunduke pamusoro. Kuti urunduke. Saka tichaona kuti kana taisa makumbo hauna unyanya kukwirira here zvoti zvinozonetsa nhevha kukwira. Vanenge vachiona nababa pavachaisa. Then pilo yake. Then magumbezi. Saka pamagumbeza aya gogo zvaakamira akaita magumbeza aya pane magumbeze 2 aya handitika magumbeze 2 ndanhevha ari kusvika pamubhedha apa handitika then imimi gogo matengerwa renyu gumbeze roti gogo basa ramuri kubata rinotyisa tinokutendai gogo gumbeze renyu rinonzi iri nderani nderambuya muri kutendwa nevazukuru vese venyika kuti gogo kana munhu achikwanisa kupiwa rudo rwakadai rwekuchengeta muzukuru wake handika gogo rudo kugoneswa naMwari munoziva gogo kune vamwe vanogona kuti ini ndakusiya asi imi makati handisiye kumatumidzirwa gumbeze renyu rembadai rekutenda gogo tinokutendai saka zvatengwa futi nevana veprayer group vari kufamba narevha vakati tete pepa hande tinopa gogo nanhevha mablankets ichi chinonzi chiduve ichi chinofamba nemasheets acho nemapillowcase acho ndo chandichazosiya ndashongedza mubhedha tikutosiya tauwaridza taushongedza tichitokubatsira imi muchitodibatsira saka nhasi never. This is for you my brother. Your blankets mubhedha wako pilo yako chidhuve chako chichashongedza mubhedha wako ndezva mukuninza kana mangopa foni mudara saka iwa ndizvo zvinhu zvenyu zvese zvinochiiswa chimba menyu then pane basa ranga ndichinzwa varume vachitaura ravaruda kuita rekugadzira chistubhu chekuti mota yenyu inobuda zvakanaka mopinda zvakanaka pai mukowa wenyu wemumba
Tapedza mbedha akachimbodaidza muchinda wacho ambogara pamubhedha wake timomona ro mubhedha wake to chimboro wakakadeu chimbovata tu unombotsamira piro mangwana aumukiri uchaenda kumunda iwe Anzi zvazvo kufonerana asiri zvezvo zvokuti aiwa fonerana no zvidokudzwa makanaka Jesu makanaka Jesu simudzaro wako uchiti makanaka Jesu makanaka Jesu makanaka Jesu simudzaro wako uchiti makanaka Jesu. Haleluya. Jesu wakanaka. Muri pamusoro pekudenga ndiri kushevedzera shoko renyu mukati moine imba yaradzikwa nevha ishoko kudenga nevanhu vatariri nevabati. Uyai Jehovha mukati mushona wachiwanika ishoko kudenga mupinzi mweya worudo. Baba ndiri kutendai, uyai ndatenda hangu maisi yakanakisa ndinotenda pavachafamba vanhu vedu. Famba inewo mesi yakanakisisa. Ndinozvikudza izvi makagara muchizvironga ishe wangu. Makagara muchizvitaura mesi yakanaka. Ndiye inevha baba zvana asingafungi ndinotenda zvikuru. Pachangu ndiri kutenda zvangu. Machengeta nevha chiwanika. Amen. Nambuya vari kumuwanika chiwanika. Ini ndina tete vavo mukuru. Baba ndokukudzai famba yaonesi musipote muchiti yeuka musati siye tiri anaenda futi kuchechi neva atisirisi ndisi nomuchengeta mega ndimu nochengeta samachengetera meta vanhu nyama tuma kuti vasvike munzvimbo kwacho tuna neva. Ishe wangu uyai mugaro komba rure mushauno kwachiwanika Mwari musha wa baba Enoki Mesi yakanaka ndivani mwana mukomana anonzi Enoki akapiwa chipo ichi tenze wangu. Uyai baba uyai mukati momushauno andikutara tete yekufara kwangu andikuratidze zviito zvangu imi ndimi muri kuzazva mafariro andiri kuita mukati momushauno baba vanhu zvaitika pano tinokutendai vanhu venyu vamakavakasika nokuda kwenyu baba zvinotaurwa naningi hazvine upenyu hwakanaka. Ndakutendai baba pafambai nevanhu vangu she wangu muri Mwari wevanhu ndisingakun'audzei ndingatawanda muzita renyu noromwanakomana noromweya mutsvene. Haleluya. Amen. Ngatigashire nyasha. Amen. Zvinodzingati nyasha dzaishe wedu Jesu Kristu nerudo rwenyu Mwari Baba nekuwadzana kwemweya mutsvene Kristu wangu ngazvigare mukati memushauno kwachiwanika Mwari pamwe chete nemwanakomana wenyu Neva kubva nhasi uno kudzamarira kwekusingaperi. Amen. Iwo ni bangu aiwa rubudisa wanyenyu ndiyatotora WhatsApp yanga ndikudzisa tinobva mabaya samafoto ndatotora mamutoreri kuisa pano ndendosiyana musetera aya mafoto gogo tatatora nefoni vari kuita kuita chigarige kunaka sei asi iwewe kana uchiita zvinharo neni unofunga uchiti iwe umbete mawangarege kuitirwa naro vanomboitirwa naro nokuti panonge vakanganisiko pavo vano pamwe vanonge vakanganisawo vanoboderwa tunaro kana wasvikawo pane vamwe vachidzi vanyarikani uchivakwazisa uchivadii iwe umbonyara namedhemu wako. aiwa medhemu manje pano pamwe pavanomboita nharo so saka ndinge ndichiboti tomboita nharo ndibva ndadzoka vhesi pano pamwe pandodzoka ruvhesi nokuti
ndinge ndakutokanganisa amajesi ndinge ndakutokanganisa denga kuti tije alright ayo zvicharongwa naMwari andisindozvironga sindozvironga. This is nice. Machena gogo. Nayo machena. Chikoro wa step tone. Kaka. Ayo totenda Mwari. Koma zwana ema 200 inobveta 10 years. Mwari. Totenda Mwari. Totenda Mwari. Then Mukoma nefu ndaenda dokangaro. Pendaenda kuya kuno mwana wangu anozi Simpiwe. Zvikanzi mati muri kuenda kunobatsira munhu. Tora heti yangu iyi. Zvino munokona heti yangu zvakaita. Tora grade? Ari kuita grade 4. Saka hanzi munopa Mukoma nefu. Asiri mutungamiri wenyu. Izvozvo tinotenda. Saka maroko tamutisongorera naizvozvo.